So kungazi yesithula. Zvetichataura pamberi pedare ichokwadi. Ndoda kuti Mwari vandibatsire. Pamusoro pekutanga kugarisana nevanhu zvakanaka nekusika zvedu zvechivanhu. Saka muti waidare vanamunanduro tichinekeya zvizere nyaya iri kudara vambonyando iti iwewe ndezvichitura ndikunzi wakaita makumakuma nevhumwe renyaya kwaperamba saka kuita zviri mamizidai Kwete. Unoramba? Yeah. Panoku ibhirijani? Village 6. Anasa kuko village 6 era? Tukuno sabuko village 6 mwenye kugara. Sabuko hatina kuti mimi makavisa nyaya kudai ramambo. Asi mimi sio ramambo ndizvo. Saka nyaya dziri muchamanido dzinongopupura dzinozoka munhu kutangira nyaya yemukomanidzi nevanogara naye vanogara naye izvozvi nyaya yemafunafuna ake. Pamusoro vedare ndokumanya kutaurwa waindakadidza mukomana uzvo ndichimubvunza nyaya ipi iwe kana kuona kuti akairi andakanzwa kunzi akamitisa hanzvadzi yake inyaya ndainzwa nemakuwa musha mana mudedza kairi vandabvunza nyaya ipi iyo ndobva andirambira ndopandinoziya mambo ndinomuziva iye hanzvadzi yake handitozivi mambo ipapo kuchicha ndoziziva chikwa chakanzi kwandiri akati ina handizivi ina handizivi mambo ndinomuziva ndomuziva iye vachiti vachinzi hanzvadzi yake Baba ino wakashaya. Baba wangu wakashaya. Izvozvi ndiri kugara ndega nemudzimai wangu. Mudzimai asara kumba. Panapa ndaiya nasabhuku nanamadhira newamwe wevillage 6. Namukoma wemusikana ari kutaurwa nezvake waripo. Mukoma wemusikana waripo. Sisi wemusikana ari kutaurwa nezvake waripo warimo muno. mapere netsoko zvapedza chibage ndizvo hamusini makadareura mama chosaika tisi takadaro ndini takatodaro makadzi mapere nechi neudyi nekutakura kwedzimba nemvura zvakawanda zvandakatotaura atotaura zvakadzara ivo zvikuitika kwei vanhu notanga vasika pamusoro iyo kuringa pamusoro iyi kuringa kuri kunetsana dzeudyi zvanga isingaitike nguva yese kudyiwa kwembeu nemhuka dzesango
zvakafanana natsoko, makudo nenguro nezvi ndochito chikuitika chiri kuringa. Tozobva chechi2 kuri kuparadzwa dzimba nemhepo, kana kuti yatinoti mvura inongo yamhepo, mvura ine mhepo yakaita se yakawanda, dzimba dzoitwa dzimba dzotakurwa. Mati mambo madhama asisina mvura zvanga isingaitiki tichikura, zvanga isingamboitika. ndo zvakaikumbira mambo kuti ndikukumbirire zvinhu zvifambe zvakanaka. Chinotanga kugadzira tsika yemusha mbiri. Saka makadiga tsika anoramba achingotambura dzimba. Nekundotoziva kuti mumusha vanozviziva zvinhu. Vanozviziva tsinga kungo yenda ipasaidi mama vanozviziva. Nai apostoli. Ndinoda chechi. Asi kwanza kutaura chokwadi panyaya yekomana. Madziviro wakamboita. Asi kuti uone madziviro wakaita. Kopana kwaidi. Ichebe. Kutozinzwira pano. Abetsera wangu ndomwedzera pano. Wana achadaira. Bosi kana ematoramba wangu. Zvinoda wangu ndomwedzera pano. Zaitwa na pamunhu vanobvunza kuti vagare vane stand village ndokutenga mastand but vanogara kwaHai. Patinonzi makuna kuna anonzi kwemunzi bosi kupamandadzako pamiri idzinji. Ivo vacho ivo watama yako ndowanogara navo. Izvo zvinogara nemukadzi wangu chete. Nemukadzi wako. Mukadzi wako wakamutoro. Mukadzi wangu ndiwe kumusha kwake ndekwaMuriwo. Asi mai wake kumusha kuMasvingo. Saka ndakamutora ibva kuMasvingo. Ko iwewe nyaya yehanzvadzi yako yakambobvunza sabu. Sei vanhu vakakubvunza nyaya iyoyo? Sei vakafungira izvo? Chicha vakagara ini pasi chicha vakambobvunza. Ndopana ndada kutosumudza ruoko nditsanangure ipapo. Sabhuku akambondibvunza nyaya yegore rakapera. Akandishedza shuwa kumba kwake kuti iwewe nehanzvadzi yako Emma svikai kuno. Ndichibva ndatorana naEmma bva taenda kwaSabhuku. Ndichibva tasvika kwaSabhuku. Sabhuku akandibvunza inini kuti nhau yako naEmma indiri kunzwa nemakuhwa. Ndasontatsanangurewo chokwadi papi panapa. Indakati Sabhuku panhau iyi nehana chendinoziva. Iye Emma ndiye angatotsanangura chokwadi. Emma akabvunzwa naSabhuku. Emma akati Sabhuku, baba watanya wemuri kutaura uyu watori kuMpare kumaflats. Iyi nhau yemuri kutaura ini handiizivi. Ndofunga ndozvakapindura Emma. Andapindura hangu patakamboshiedzwa. Sabhuku akati handiri kungonzwa nemakuhwa. Ndozvawakataura bendi. Iwo wakangoti kuna Sabhuku chete wakamboka. Ndakazvinzwa kuna Sabhuku. Chete. Ndo akandibvunza. Aiwa hapana. Chokwadi. Patakauya kuringa ngoni. Ndandiriko. Wakauya. Ndakatotanga uya pasimbi ndikauya kuringa kumusoro kumashops. Pedzesera pesera ndokandasina kuzoya asi mudzimai wangu akauya. Amusewana kuya shuwa. Saka sisa Emma vari munhu. Vari munhu. Kuti wadida hanzvadzi yangu. Handisisi kwendira wakuru. Wati sisi vacho waEmma wamugara ndayana. Ndizvo dai. Mazvataura. Wadi kuti hanzvadzi yangu kuliko kana. Iripo shuwa ndakanganisa ndokumbira urege. Avela kuti vabvunza nyaya nzuru. Mwana uyu arikutaura nezvake. Ari kupi? Iwo mwana chakona chakabvunzwa wakona Tanya ariko kuringa. arigara nani? Arigara nagogo namai wangu inini. Atienda kuchikoro paringa grade 4. Ava namai yako iwe? grade 4. Amai yako iwe ndavera Evelyn. Evelyn. Takabarwa tiri 2 naEvelyn. Mwana ndwake kamuchiri. Mwana achigara anga achigara naamai wacho. Mwana yacho. naEmma.
kumarondera kwawaishanda. Iwo wakunzi wakapa pamizi yani Evelyn or Emma? Emma. Kwa Evelyn alipinda baba. Evelyn ndiani? Evelyn hanzvadzi yangu ini. Iwo takabarwa tiri 2. Anonzi Emma. Ore mukoma nemunin'ina. Arikugara nagogo wake. Amai wangu ini. Ndoko akaendeswa naye Emma. Ndizvozvo wakashaya. Sei mwana wako arikugara namai wako, mwana wa Emma arikugara namai wako. Ipapo handizivi wangu naEmma. Emma ndiye akauya nemwana. Ndokutaura nguva. Saripedzera nguva ndizvo tuzi zvakazara nekuti vese tinovashaidza kusvika vaya pano. Saka isi tinoda kuti chokwadi chakazi iwewe pachezvako nekuti musha wedu tichangokokorodza wozotitaurira chokwadi chimwe chautokodacho mudo chinofanira kuti muri vashoma pani isu musha wedu tinongo chipiri tinotouya tokatangotadarira pedu unozotichidare musha wako uchitaura zvinyayoyo kutambira kusvora uchitaura zvakazara kana zvakaitika nekusaziva utaura kuti mambo ini ndaisaziva kuti zvazvichazoita wazvinzwa dautokubatsira izvoka saka taurira chokwadi zvakaitika nekusaziva changamira zvinhu zvakafambaso zvakafambaso pamusoro inditsanangurewo ipapo. Ini ndaigara kwaRusape kunyasura. Saka pandakauya kunoku ndofunga wiki rekutanga ndiri kuringa sati ndatozivana nevanhu vakawanda chichi. Takaenda kumunda unodzura nzungu. Emma aigara kwagogo kuvillage. Ini ndaigara kwamai wangu kumba kudzasi. Ini ndasaenda kutoziva kuti Emma ndiani wekwamagora. Ndaisatoziva pachokwadi. Satiri kumunda ikoko tichidzura nzungu itakura. Mukutambawo muchikudo meameo. Takatosangana tese shuwa 3 days tichitosangana tese. Zuva rechifo racho mukunzwa varikufamba famba zvinopera vanhu vaya kuzonzwa nyaya yekudaro. Zuva rechifo racho ndo rakabva enda kumunda kubasa kwaRarare. Pakuti makasangana wabva kwaRusape nasitaura mhanzo. Ndizvozvo takasangana tabva kwaRusape ndisaenda kuziva kuti Emma ine hanzvadzi yangu. Ndaigara kwaRusape kunyasura. Ndakazouya kugara kuringa. Ndakuchengetawo amai wangu ipapo. Saka Emma ndaisatoziva kuti hanzvadzi yangu. Pandakazotonzwa kuti Emma ane pamwiri arwara ndakatonyara. Makaseka zvopera ka ndizvo makaseka zvopera kunoora pari kuseka tsanangurira dare pekuti iwo kuti wabva kwaRusape umaenda zvamanodzura nzungu ndizvo masangana musingazivani kuti Emma yama yako ndizvo ndaisaziva ndobvamaita sei nzungu ndaisaziva ndaringatsiva ndobvamaita sei nzungu takabva tarara tese tarara 3 days kawo tarara tese ka1 mangwana acho futi tidzura nzungu bva tarara futi tese zuva rechi3 bva tarara futi tese. Emma zuva rechi4 racho akabva enda kubasa kwaRarare kunoshanda. Ndakazoita kunzwa nemakuhwa kuti Emma ane pamwiri nchinzwa nemakuhwa ndakanyara nanhasi ichiri kutongonyara ndakaisatoziva kuti Emma hanzvadzi yangu.
kunzwa kuti ndapa hanzvadzi pamwiri wanzwa kuti utsanangurira wanzwa kuti emani pamiri wewe chii chakazoitika already vabereki vane pavakambopinda here pamiri apa neni daudzidzisa kuti vabereki roya vakaplaya ndeipi. Alright. Ndakazofonerwa nasekuru wanga mukuru mubaba namama wangu wakanditi dhivha nyaya yawakaita uri kuiziva here. Ndakangosvika ndichipinda mubabva ndatongonzi foni enda pafoni zvakanzi nasekuru dhivha nhau iripo yawakaita uri kuiziva here. Ndakati hongu sekuru ndiri kuiziva. Zvakanzi toda kuti uendese mwana iye kuchikoro. Ndakati alright sekuru. Sekuru Panganai. Sekuru baba Panganai Magoro. Sekuru vakangotanga kufona nyaya yakaita kuiziva. Alright. Munhu ambonzi nekuchiti. Sekuru pawakazofona papatoni pamusoro papatoni mwana. Vamonzi konzi pane nhumbu. Vabereki vakatipa nemunzi emane nhumbu. Vabereki vako iwewe nevabereki vaemana nasekuru nanani ichiri mimba vakati chii. Hawana zvawakataura neni. Ndoda kutaura chokwadi. Hawana zvawakataura neni. Sekuru wakazotonfonera mwana atone grade 2. Achifunda kwaifunda uko kwaishanda mai wacho ndopa ndakafonerwa nasekuru mwana ato grade 2. Kuvena ema makatomusangana nepamiri akakutaura neni pamiri. Haana kutaura. Aiwa haana kutaura. Chakaita kuti unyarewe chii. Ndaitonzwa riri kurara naye kwandakaita noti pamusoro ema akanzi kuti sisu wake wari kuharare awaudza kuti pamwiri ndepadhivha. Aiwa avasiriwo. Saka iwewe ndauza kuti mawinda wamuudza wauzwa ndini sisa akaudzwa ndini iwona ema chamakabotaura ndechekuti chii. Ndokwana ema takatoita makore tisingaonani. Mazuva ano ndopa kuside rekuringa kune murume wake ndoko ari kugara. Alright. Inini kuti ndizoti ema nenhumbu ndainzwa vanhu vachingotiwo munun'uno. Ini hapana iwe yakwendiri kunditsanangurira zvizere. Kuti hona iwe wakapa epa chi? Baba wangu wangu ashaya. Ya ema. Wakainzwa asina wanaundudza. Indaiteta kunzwa navanhu nemakuku. Saka iwewe chakazotodunyari chi? Kuziva ndakarara nehanzvadzi. Nondaisazootema hanzvadzi yangu. Nekutotsanangurirwa newangu. Nekuti iwo makadanana vakaenda pamiri akaenda pahari iwo usingazivi kuti hanzvadzi yako ndizvo. Ndizvo shokwadi. Pamainodhura nzungu mutambo chinodzura nzungu rishamwa neshamwa chibva dzakasiyana nedzura nzungu chideki. Pamaita munhu muchinodzura nzungu mese. Musingazivi kuti hanzvadzi yako. Vanodhura nemushande here neshamwari here muchibva kwadzibva dzakasiyana nedzura nzungu. Kana wasaziva kuti hanzvadzi yako. Ichokwadi. Ipapo chokwadi ndaisaziva. Ndandisai ndatozwana navanhu vakawanda. Mama chakachinetsa ndekuti nyaya yemipupuri iye achiramba zvaikunetsa ndizvo azopfuma handimamutsaura zvakasa. Zvadaro nyaya ichimbotenderera nditi pane mhosva yake yari kubvuma iye yaitaurika mumusha bati pane bada kuti ati anga asingazivi kuti hanzvadzi yani hanzvadzi bhozi vana vaigara pamba vaigara pamba pamwe chete musha mumwe chete. Zvinhu zvako zvinoita manyepo mukadzi achitika inimi maigara pamba kwandizvo. Ndaigara kwamama achigara kwagogo kumusoro. Musha mumwe chete ndizvo. Musha mumwe kwagogo vako ndiyo wangosati kuzairo ndi gogo vako. Aiwa gogo ndaivaziva. Waidza ndi gogo kwandiri iye aigara kwarite mushando semabvundu waitwa.
pamusoro indakazokasika nguzwa kuti ndizozote hanzvadzi yangu ndandatosangana naye ndopandakazoziva maienda kumzungu sure ndizvo aikuda mani magogo ako aibva kwagogo ichibvawo nekudzasi tonosangana kumunda iwo kwagogo wako wanobvera waenda pesa kwagogo ndaenda zveapo anga atoenda kubasa kuharare vabereki akataura muno ndokudzinga panze ndotoziva nyaya kudzinga munhu panze wakataura muno ndakada kuripisa imbudzi mine musinga saka ndokudzinga panze saka toziva kuti wakangotaura ndokudzinga panze aimanopedzera vanhu nguva mushaya chawafambira munhu handandisina asi ndakazoudzwa papa mberi sure asi taikaziwana tiri 2 hapana itombozwa inyaya ipi ndandane 24 yanga ine 20 ungona musikana ari pachivanzi ungoti handizive baba vangu yako auzoti ndiani wongondoti ema dai watoti takasangana kunzi pamwe zvaitoti tabva tazokuenda pakuti kuti kuti baba iyo watobva kwatisaka wasikuona munhu ari mumba ukuti ndakashaisha titaure chokwadi chakaitika taure mashaishikiro akaita iwe yashuwa kumunda ndokwandakasangana naema tichidzura nzungu chikudo kutozvimhanyisana munzungu imomo tichiungudzana tichimhanyisana munzungu imomo samukutamba chikudo maya takabva tatoita musikanzwa tese akatobvuma takato 3 days dzese dzakatotedzana makuna kuna shuwa ndozaido ndakanyara makuna kuna ndakaita makuna twaika nyaya raika unoona kupedza nyaya yako iwe daira kuti ndakazviita hundi nemakuna kuna amwe ndakanengana zvaizvalizvali hachokwadi izvo zvakaita ndizvozvo hanzvadzi yako yawana iriko uyako yanicheya yako ugarapo macheya mite kusimudza asaite ruzha basa garai baba kwaitoramba kwekutonyara kuzonzwa ndakaita zviitwe avanzvadzi ndimamuperekedza mukomana ndizvo taurisai akapiwa ema munin'ina wenyu anonzi ema magora koichicheni pakuita sei amai vangu namai vake masisai asi mama vangu wako nyaya yake iri paimakainzwa news yekupa ema pabereki vakati chii ine anga handatengeziva kana ndakangonzi taurisai zvekuti anzi kwakanga enda kuharare kuna sisi vangu vakanga vamutora vakatofuona chikundoti ema kana aripo kungaita sei akabva kumurume wake vaangabva kwanga akarohwa pazvinhu sikandobva akauya kumba akaita mazuva mashoma kuita mazuva akawanda ndivasisi maiteredzwa mukumbira vanifonera ema anga akatororwawo kwazvimba anga akaenda kwazvimba kwanga akarohwa kwazvimba ema anga arohwa kwazvimba ndobva adzoka murume wake anga enda kusouth africa haana kusodzoka ndobva aiti murume anga asati kana chii kwakuita mari itsvo ndobva adzokapo kuno haana amboita mazuva akawanda posisi vangu vakanga vabereka matwins ndobva wachindifonera kati ema kana aripo kugarise ndakanzwa dzema kadzoka
kana ari koko ngaite sengauye anipatsiro chivana saka kudza gogo ndipana kanotaura gogo mari yebhasi ndakatomupeperesa kwarai aikoko ndomunazobvasimaitenzi vakufona saka zvanga tsina kwazotanzisisi maitani ndakazofona tanzi vazeemani anevanenokwasaaaiyani ndiyati ini ndasikagari kuringa ndandatoshanyawo sisi vakafona vakati emari pamiri but emari kuti pamiri ndepativi yatadzenya saka ini ndasikagari kuno ndakabva ndatodzoka ndegara kumarondera ndegara ngoro kutodzoka kwangu kunyatsogara kuno igore rakapera pasiri vana gogo namama manzwiro amakaita nyaya ivainzwa vakataurawo muchi aina ndachandakambonzwa zvinozotaura mwana uchakura sei asimatenera kosei mwana achigara namai vavo manzwiro amakazvina aipapa ndachandosiya achakamii abvuma kuti ane mhaka mukomana wenyu vakona samutongei handinakona kuna unongoziva mutembo wako handina muchandinoziva aya ndotenda mombe ndinadzo mombe kana mangwana sorry kana mangwana isusu mombe todzida mandi kana yawati mangwana tokurerutsira todzida mombe dzachombii mandi hadzidi tumhuriso dzinokona kurarati ndine pandanda kutokumbirawo pakutina apa kutina unoona uku